Kuza ndizvakanakira Mwari vedu. Ukaverenga shoko raMwari kuna Isaya rinoti kuti chiuyai zvino titaurirana, nyangwe zvii zvenyu zvakatsvuka zvakaita sei, zvinochena. Saka zvaitaurwa naChenai zvokuda kungomira panzvimbo, ukaita tunhu twawaitwa, chidzoka panzvimbo, tsoka hanzi patsoka. Saka zvakaita Mariya uya uya akanga agara patsoka dzaJesu, Jesu akati, "O Martha, bika zvako uko," but ava sisi ava zvavasarudza ndo zvakanaka. Saka patsoka panodiwa, vasikana, tokanganwa zvekumashure, tonanaira zvekumberi, nokuti ndokwataakuenda. Kumashure hatichadzokeri kumashure, takuenda kumberi. Saka izvozvo ndozvatinoda izvozvo, kuti zvakazodai, zvikazodai, zvikazo indaitozvitaura ndega, ndikati munhu ndikazoziva kuti munhu akadestroya life yangu, akaibhendesa, ndikunganira zvekumberi, nokuti ndikwandakuda kusvika manje. Zvekumashure zvakaita zvese izvo, I don't mind nazvo. Amen. Saka